zvonzi history is now repeating itself on Emerson Mnangagwa. Nokuda kwokuti all the 10 provinces ari kuindosa Idi Mnangagwa achinzi ngaatonge beyond 2028 hanzi zvakamboitika muna 2017 ana RG Mugabe akazolida kuti the coup. Sanapinda mapieces of evidence andakakubaitira panapa notibva subscribe like kuti now the bell icon. Tichipinda munawo paendo experiment anoposta this picture ramuri kuona rina RG Mugabe na former first lady vanyora achiti thumbs up for president, all provinces endorse ZANU-PF 2018 presidential candidate. Mai muna 2017 samuri kuona papepa iri reChronicles vachiti maprovinces ese aiti aiwa RG Mugabe ngaapinde pana 2028. Takuona kuti zvakudzoka kuti zvakuitika munomu muna 2024 tichiona pagachange panapa pachinzi all 10 provinces and churches rally behind President Mnangagwa's third term bid. All 10 provinces in Zimbabwe have thrown their weight behind the President Emerson Mnangagwa's bid for a third term in office. Sapana patrikuona kuti vakomana vari kuuya vachianalyze vachiti tatora this piece of evidence yakaitika muna 2017 vachiti aiwa all the 10 provinces vaiti aiwa RG Mugabe ngaapinde pakutonga ngaramba achitonga. Panapa takuona ndo the same zvakuitika. All the 10 provinces they are chanting vachiti Idi Mnangagwa ngaramba achitonga beyond 2028. Takaona vamwe vachiona mutungamiri wenyika Idi Mnangagwa akataura ega akati awa ndakuda kuzorora. Pana maprovinces ari kumboti ngaramba achipinda pachigaro vari kuti aiwa history ichazongozvidzokorera pachayo yoga. Noda kwokuti coup inogona kungodzoka ichizongoitika pane mutungamiri wenyika vanhu vamugadza vamuisa pana kuti atonge beyond 2028. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, musangano subscribe, like,